namba yacho maziro acho ndiwe here solo. Mukomana anga asachakwanika padhoo rehelicopter. Zvinhu zvacho, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Wicknel vakaenda kuservice yeEaster kumbungu kumasvingo kuZCC vakasvika kuya ndokupa church 1 million donation. Vakawanda vari kuzvibvunza kuti 1 million iyi ichabenefita vatendi here veZCC kana kuti ichatorwa nemukuru wechechi. Imi kani tinoda kutenda seWicknel vakaita zvinhu zvakanaka. Asika nyaya iri kungodzoka panyaya yedu iya yekuti mahospitals vanhu vachiri kungofira pafloor, vakadzi vachiri kungozvarira pasi. Hatisi kudzosera marasha kuwange here. Does this church really need 1 million? Asika ane mari anoita zvaanoda nemari yake. Ari kuti I was moved to bless the church with a small donation of $1 million in cash to assist in its philanthropic activities and church development. Saka ari kuti mari iyi ichabatsiridzana kudevelopa church pamwe chete nezvikoro zvavo nemamwe mahomeless avanochengeta. Zvinhu zvacho kana zvakaoma. Anga ndaramba kudavira kureva shoko raareva namba yati unoda tambotaura zvezvikoro zvedu zvatiri kuvaka zvino chief aiwati ndinoda kuwedzera nokunyora namba yacho yemari maziro anga achingobaka ndikeri kumakona ine ndikati kudai ataure mberi kuti is it true solo kana kuti unonyepera is very good vanogara achitibetsera zvisingambobviri. Hapana indigenous church isina kumbotira help from and zvinoita Mwari panongobva zvinhu munhu achiita generous iye Mwari unoramba achingodinivo achingoderewo vanosoteka vachingodinivo vachingosoteka. Namba yacho maziro acho ndiwe here solo apfuura 3 apfuura 4 5 atosvika ku6 kubvira kuti kudi kwano his excellency vakadzidza kupinda kwai 1 million US. God bless. Rova ndire rova timbofara timbotamba 1 million. Chef kana mangatauri mukasambenishena zveshe. That's why I called.